for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Fumani.
tiwa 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 tipinde tipinde tiwa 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 tipinde tipinde tiwa tiwa ndawali tiwa tiwa tipinde tipinde tiwa tiwa ndawali tiwa tiwa tipinde Chipote kutenda mururu nemiridzo
Varirani babanja. Pakadiko pamusha pano nekumisha kwa mabva vazhinji. Pali kungodaro pamwe pakapfava pamwe pakaoma. Nine mwana iwe, mwana iwe mwana amae. Wende uno iwe anaye, wende uno. Nine mwana. Wende uno iwe anaye, wende uno. Nine mwana amae. Wende uno iwe anaye, wende uno. Nine mwana amae. Wende uno iwe anaye, wende uno. Nine gagodo. Nasu una wazukuru. Murune mirizo. Aba muzao ndikufuata jani. Anzi muri kuzviziva ere mose kuti kuseka kwandiri kuita kukufarira chii? Pari pauziva? Hapana ari kuziva chiri kufadza sekuru. Kana kuchikora kari madofo. Anzi zvandiratidza kuti kunyangwe nguva yenyu yamaiva vana vechikoro maiva madofo vazukuru imi. Mama. Mazvinzwa ere? Ini ndabwera mumaso ndikuona mankari ari njia ndikati rero chani masiku ese nkomwe ndiyamba da mapatati ava ndabwera nemwe ngechiro wachi. Anzi chandifadza ndechekuti funguliwa. Chandifadza ndechekuti zuva ranhasi ndangouyawo pano padariro ndaona doro ratoiswa kare pamberi pangu. Mazuva ose ini ndinotoita kutotuma vakomana kuti kunhaimi vakomana maisa kupiko zvikari zvedu zvedoro rebiso nhasi. Asi nhasi ndauya ndikaona doro raiswa pachena pakadai kureva kuti vazukuru vangu mandifarira mandichingamidza napo ndafarawo chaizvo. Ndonhauya ndifadza. Zvakanaka sekuru Shiri nasekuru Chafa. Sumai doro, tinwe hedu doro, titange kuita ndima dzebasa dzekubatsira vazukuru vauya kunotsvaka kubatsirwa. Vakadiko tata guru. Bino. Vakadiko vazukuru vasekuru. Aiwa
aiwa tate guru ari kufara hanzi biso vangorisvikira riri pamberi. Zvinomboitika mamwe mazuva tinobva kumba tinonzara sekuru vanomwa gate vega rese saka tinoiga. Saka nhasi tangosvika panobva tapuhwa sadza ndobva tadya saka dumbu redu riri nani saka tati tiise kumberi aiwa taona zvinenge zvona zvafamba zvakanaka. Vazukuru vasekuru ndo biso redu romusi wemugovera. Tate guru vedu vanotandara nesu musi wemugovera. Biso redu tichinwa nyaya dzichifamba vanopora vachipora. Ndokutaura kwatate guru ndinokutendai vabva kwakasiyana siyana. Vana nhari, vana nzou, shava, chihera makombe, nedzimwe mhuka ana mbeva ana nyoka, nedzimwe mhuka dzandisingazive nodzandakanganwa, ndisingapotse shiri humbwe chati bheke. Shiri yomudenga mulinga dzose inotarisa papi nopapi. Inoziso risingabwaire nanamera hove, vanonzi vanoera hove, vanonzi vanoera mvura. Saka vakana tikati tikaera mvura hatizi kuwara nenyota rigaiti titi hove, noti hove haiwanike pese pese. Aiwa zukurwa, handisina kutaura yakawanda nokuti biso redu sekuru akasika kusvika. Dare redu chairo richafamba muchina yake rirefu rakareba. Ndoda kungoti gwagwa zvishomanana kuita kuti ndima dzedu dzifambe zvakanaka handiti. Ingati makanyarara. Tinda kuchimesa kutaura semunhu muzezuru. Anga apotse wanohwahuka akasatohusvuta anopora balini. Kungohuti shu nhamono matambudziko, kutsutsumwa kana kunyunyuta kugunun'una kana kupopota munyama. No munyama uyo unobva muzvi zvakasiyana siyana wokumakuwa wokupi unobva wapera. Kana wanga une zino rinodzimba ukuchukudze kuzino ikoko. Kana wanga une ziso rinodzimba ungoti ubata paziso ipapo. Kana wanga une pari kurwadza unonga udaye ojunga pari kurwadza ipapo panobva panyararira futi. Pokuma hwaho imwe uchipopota kuti kana pano katenda ndawe pano pasekuru tasu ndakasare pano ndifambe muchina yake. Ndozvaitana magwira nchito tikufuna kuti muonge nemimba. atotanga kupora nehwema hwacho. Kureva kuti zvinenge zvakanaka izvi ndozvaita vakuru vedu kare kare. Vana mbuya nehanda sekuru kagumi chaminuka pamavambo yavo pokufamba. Nhasi uno tina sekuru tasu tiri kufambidzana mufambiro waitika kare kare. Vaifamba mumarukova anochisa, marukova ana ruya, ana mazowe, ana chikombedzi, ana save, dzimwe nemarukova yaiyambuka mhondoro, nemakomo yaichisa. Vaiita biso kuti ngatiendei kana vakabva muhondo nofunga nyaya yacho munoiziva. Vaiti vakapira vakati ngatiendei dare ravo raifamba zvakanaka. Vakaona nyoka vaibata vosunga vaita bhandi. Nokuti vanenge vapira chivanhu chedu. Ichi ndo chivanhu chedu. Chishona chedu chakazara. Chivanhu chedu chepasi chedhaga. Chivanhu chedu chevana vomuZimbabwe, vana vebvudzi pfupi, vana vatema. Ndo chivanhu chedu ichi. Adanga wakupotsa kuhuma umpora balini. Kana kumba kwako kwairira zvizizi ukahuma ukasvika kumba ukanosvipura mate yako yambopinda doro zizi yanonyararira futi. Ndo doro riri pano iri. Ukaona rakupotsa Mununamirizo! idoro rinokosha rinoera. Kana wanga une hembe ichena yakatindivara ukangodai kwangobadai kungowacha inobva mpe. Noti kutindivara iko kuye mweya wakaipa. Chipo cha mhuru! Ndakuchipedzisa kutaura hangu ndingazotaurisa akawanda. Ndino urombo nevane mhanza ukangoonwa chotodai ungodai unoona apa toita tubvudzi twakanaka. Nevano mavende kungobata unoona zino ratovapo. Kureva kuti mweya wechitudurani wabuda handiti. Ndodoro rasekuru tasu repano pa7 Anderson Meborini muHarare muZimbabwe mukontinenti yeAfrica. Ndinokutendai vazukuru vasekuru muri nomuridzo ndatenda nyi. Aiwa, ndinotenda ndichingamidze nyamasvisha. Ndichiti dareka riri pano vapwere nyitarisei muone vesa. Kutarisa kudai dzadza kuita senherera nyamasvisha. Asi pamasvika ndaona zviso zvayo zvese zvimwe zvachenjera. Vamwe vanga vachikotsira saiwa. Ndinotenda nyamasvisha ndichingamidzewo. Kure kwashava. Ndichiti aiwa rambe makabikira homwe kwangu. Pandinoramba ndisiona kudai ndakasunyiwa rimwe zuva pava kusasunyiwa.
ndenditete hapana kuona nembuya wangu, asi kana muripo izvi aiwa rambe zvichienda kumberi kwashava ndariende mberi basa mubike zvinoibva vachidya yemupwere uyu aiwa anotendokana newe kwake tisingamidze kuti nyamasvisa aiwa mhepo iri pamuri igare yakadaro ichishanda mapwere ava kupora kwavo pwere riri zambukorei ndisaka kana zuva ranhasi mumwe anototi asina mari yebhazi anotwereta mufunge nyamasvisa pavazukuru wenyu akara pazuva ranhasi rasvika aya tinotenda rambai makaita sekudaro nyamasvisa. Chipo chemhururu apa mafanda apa ndinotenda kuvateketi vateketa aiwa nheketo dzenyu ndadzinzwa so siku rarero siku rabiso nekudaro zuva ranhasi izuva ramakasarudzirwa nasekuru tasvu kuti vakubikirei doro rinonzi rebiso. kare ichitika siku rese zvinhu zvavimba zvisokoneza para kuona ngoni tanganei kuisa mafasitende ano imwe zvezvavimba zviye rero zvichoke mumutima wanu zvetseni zvepakana zvichishara hate kana bvuto zvese zvimareri zvibhedhlera. Nekudaro vazukuru ndinonzwa kufara ndichisangana nemi panguva ino pazuva ratakasarudza kuti rive zuva ratichakubikirai doro rebiso. Saka tichakukurudzirai kuti mumwe nemumwe auya pano nenhamo dzake dzakasiyana siyana. Tinokukurudzirai kuti musangane nekunwa doro iri nekuti doro iri idoro rakapiwa basa nasekuru tasvu rapaurirwa rupawo rwokuti mumwe nemumwe ane nhamo dzake dzigone kupora. Doro iri richaporesa nhamo dzenyu imi mose. Idoro rine anointingi. Mazvinzwa here vazukuru? Zvakanaka. apa yamba siku rarero siku rakuti vantu mavate vakupinda kumaziva kumadzi tanzani tafuna dombwere mese mukaramba ndokukumbirireni kuti mava fambe kwino museu kana ndaita zvezvinyinyi. Nekudaro iro zuva ranhasi zuva randakabvira kutsanangura kupwere dzangu dzakasiyana siyana kuti rigova zuva redu resimbiso, zuva rekusimbisana nezvechiitiko chatichada kuita mangwana, chinova chiitiko chekuti ndine pwere dzandakatsanangura kuti dzigone kuenda kumagezeko, kumashambiko, kudziva, kumvura. Saka nekudaro tisati taita zvimwe zvose zvizhinji ndichada pwere dzandakatsanangura kuti dzizonge dzichienda kumvura mangwana dziuye dzigare mudariro pamberi apo. Ndikupei simbiso yekuti mangwana muende kumvura uye zvamuri kufambira zvinofamba nemazvo. Chimbidzai vazukuru vasekuru vakatsanangurwa kuti mugouya muende kumashambiko, kumadziva. Musaise mvura. Vazukuru vachamboda kutanga vagara ipapo havazogariki. Vazukuru vakatsanangurirwa zvekuenda kumagezeko, uyai mudariro. Sekuru vakuvakirei simbiso yekuti irwo rwendo rwekumadziva rugova rwendo rwakajeka, rwendo rwakautirwa nevekumhepo vekwenyu, uye rwuve rwendo rwakautirwa nevekumhepo vekwaTateguru tasvu. Fambai nekuchimbidza muye mudariro vazukuru vaTateguru tasvu vakapaurwa rupauro rwokuenda kumadziva. Baba,
Kani anu rero imo murakaramba asi vantu kupinda kuzati vanyenyi vanango vaje vanatemo ndokwera vanhu. Imi vazukuru vangu makagara mudariro ndinokutendai kuti muchasangana neruombeko rwangu pano zuva ranhasi kuti mangwana mugone kukomborerwa nekutungamirwa kuutirwa nevari kumhepo muchienda kumadziva nhaika. Asi ndine urombo kana ndakakutarirai kudai ndiri kuona muri vashomanana pane vazukuru vangu vandaitarisira kuti nhasi vange vari pano vari mudariro. Ndinovimba kuti vazhinji vachiri mumigwagwa kuuya asi vadyiwa nenguva. Hazvisi kureva kuti vakauya havasi kuenda kumadziva vari kuenda. Mazvinzwa vazukuru? Muchaenda makawanda kudarika zvamuri. Vamwe venyu munosvika kumigwagwa kufamba ndokwavanonosa kusvikawo pano. Ndichibvira pamwe vamwe venyu vekuenda kumadziva vaiva nefungiro yekuti kungouya mangwana nekudarikira mangwana kuenda kumadziva kwedu. Vaitarisirwa kuti vatange vasvika pano semugovera webiso voteketerwawo nhengo dzemativi mana vachikumbirirwa kuti makwara avo azenge akazaruka kuenda kumadziva. Asi tinoti zvisinei vanenge vadyiwawo nenguva yekukumbirirwa pano. Tinoziva kuti vari mugwagwa vari kuuya, tinovagamuchira zvakadaro. Tinotenda imwe ramukani zvaanombwera mwambuyo pana muntu mnango ana mpepo ya kuipa wanabwera vanofana muroya fazi yache. Imi vamwe mose vazukuru vangu mugere mudariro, omberai maoko enyu mosumuka mumwe nemumwe odzoka panzvimbo yake. Muntu wese akupinda mama oita kana kafika. Asi mangwanana 8 o'clock munhu wese ari kuenda kumadziva kumagezeko na 8 o'clock anofanira kunge asvika pano. Mazvinzwa vazukuru? Anenge ari pekumba kuno zvinhu zvisina kubhuyiwa zvekupitisa mucheza navo. Kana pane ari kuenda kumvura asina kunzwisisa zviro zvake zvinodikanwa kunoshandiswa kumagezeko ikoko, tichakupai mukana wekuti muchabvunza kuna gogo tatu. Nhaika ndova muchataura navo gogo chii nechii chinodikanwa pakuenda kumadziva. Vanokubatsirai gogo tatu vokuonesai nekukudzidzisai chii nechii chinodiwa. Naiyo kava vazukuru zvakanaka. Nekudaro isai maoko enyu musumuke muende kunzvimbo dzenyu. Tichidaropozve kundiona ndauya padariro tange natange nhasi ndakatarisana nemi. Pane mumwe munhu wandiri kuona pakati penyu ane dare risina kumira zvakanaka. Munondinzwa vazukuru? Mukati menyu umu mune imwe pwere kana kuti dzimwe pwere dzandiri kuona dzine dare risina kujeka. Rinova ndiro dare randipa kuti ndimukirire rungwanani ndakatarirana nemi pajekerere kudai. Toda kukubatsirai. Mazvinzwa vazukuru? Chimboisai maoko mhuru nemiridzi. Muzarurire tateguru gwara. Apa ndikangangani pana mazina kuchoka tobea kubeba bibo kungondoa. Samuntu ndiye ngabwere pazindari. Pamusoro vazukuru zvanzi nasekuru pane dare revazukuru vangu rakashata rakaomarara kwaro rine nhau nenhoroondo dzinosiririsa. Pane munhu anonzi Abigail erapo. Zvanzi nasekuru uya hako mudariro mutikurukure nhau nenhoroondo zvinokushungurudzai nekukutambudzai. Uyai nyuse mhuri. Tateguru vakubatsirei vazukuru vangu. Iwe musikane wanziseberako vamwe vakakwane kugarawo pasina kudzivaidzana. Ava yakuyamba tichirwa kuritani dandana salabasi.
Chekutanga ndichatanga nekukwazisana nemi vazukuru vangu makadini mapinda mudariro. Ava ndikayang'ana nawe siku yakuyamba kula pano. Ndaverenga matare enyu vazukuru, ndiri kuona kuti nhasi harisi zuva imi rekutanga kuuya kunopinda mudare rangu. Mudakwira karekare asi ndakayang'ana kana mudapinda pasi penyu. Hanzi mane nguva muchiuya pano kudzimara nezuva ranhasi ndichicherechedza. Ndaona makambopinda pagirazi kaimi kuti muone kuti nhamo nematambudziko zvamuri kusangana nazvo zviri kuvakwa nani. Iwe musikana uchangopinda pagedhapu. Ndiwe mumwe wevamwe vabuda mudariro vari kuda kuenda kumadziva kumagezeko mangwana, nekudaro uyako pfugame mudariro. Swederako mberi. Uya pamberi pavanhu ava vose wopfugama wakatarirana natateguru wako. Wamuka sei mwanangu? Tamuka mamuka sei sekuru. Kwakadii kumba? Aiwa kuri nani chaizvo. Hongu sekuru. Mangwana uri kukunda here kuenda kumadziva? Hongu kuenda. Ava ndikayang'ana gari yako wewe waisokonezeka nagwanja asi pane atepa dakocheswa zvi apa masikana okubadani. Nekudaro muzukuru uchiuya pano ukauya pano une dambudziko rekunetseka nemarwadzo paruoko rwako. Kudzimara taita dare rako tikakudzidzisa pane zvinoda kuparadzwa zvakaipa zvekukonzeresa, asi kubva tazviparadza kusvika pane zvino wave kunzwa sei? Aiwa ndakunzwa zviri nani, kana kusumuka chaiko ndakukwanisa. Chipo! Chiona nhamo yanga ukaitiswa nemurume wako, ndiyanga akabata mishonga yakaipa akanyoresa zita rako pasina chawaiziva. Dzimara murume wako afa, iwe ukasara wamunhamo. Ichokwadi. Hanzi handisi kufara nazvo zvawakaitirwa nemurume. Ichokwadi. Takatambudzika chaizvo sekuru. Uri kuyamba kumwera panoda kuita kunyebezi kunyinji ateka na maprofita chani paripe zvaimara. Hanzi nasekuru hapana, hauna kutangira kuya kuzobatsirwa pano wakabvira shure uko uchienda kun'anga kune vamwe maprofita vachikubatsira asi dambudziko rako rakairamba kupera. Zvanga zvaitombonditsamwisa kuti saka ndiri kuitei. Ndinapa wakumana natatu. Chitarirawo nekungoya pano patateguru palast bus stop wabva wakota. Ichokwadi, ndiri kufara Chipo! Chabwino kana dzinango dzino dzafuna kugura dzokupitisa kana muri mekupa bwino pamadhikota unacheza navo asakuzana kutofuna chani. Zvakanaka ivanangu, mangwana muri kuenda kumagezeko kumadziva. Kana mungadai manga makanganwa kana kunge musina kunzwisisa zvinodikanwa kuti munoshandisirwa kumadziva ikoko zvamaifanira kutenga nekutsvaga, tinokupai mukana wekuti gogo tasvu varipo ndova muchataura navo nokurayiridzai. Mangwanani nenguva dza8 munofanirwa kunge mave pano. Aiwa tinotenda. Maoko enyu modzokera kunzvimbo. Ndakusumuka ini sekuru onai. Aiwa zvinotendwa. Iwe ndikayang'ana nzikana yo Abigail ramuka. Iwe musikana anonzi Abigail, hanzi simuka ndoda kutaura newe. Yang'ana kuvanhu kuza yang'ana kuno. Tarisa kuvanhu uko ugotenda ukatarisa kuno. Iwe vamuona nzikana? Vazukuru we, hanzi musikana vamuona here? Yamuona sekuru. Kumbuka vanhu ana makore mangazi. Sekumuona kwenyu angadai ane makore mangani pakuberekwa? 35. Mumwewo? Iwe ni mangazi? Ngetete. Gogo mabona. Bwana huyu? Hanzi muri kuona here musikana? Kani yake ndio kuziva. Hanzi nhau yake uye dare rake rinopa ndiro dare randatsanangura kuti vasimuke muchiita muvauya.
hanzi pane nhau iri kuitika ipo paari inhau yaanotoziva Ungakhala. muri kuzvinzwa here vazukuru Uyu anapaswa ufiti ana makore mawili. hanzi uyu musikana akapiwa uroyi aine 2 years Nasijaji. natete wake Elisi. Hapa tafsiri. Kutaura kuno tete Elisi vakafa. Chokwadi chocho. Iwe. Elisi pano. Hanzi Elisi ndiani wako wewe? Yango yangu. Yango yangu. Tangu anarekera kupasa hiyo ufiti kupasa Hanzi kochi chakapa kuti asape iwewe uroyi azopa uyu mwana akamira padariro apa sei asina kupaiwa hanzvadzi yake uroyi wacho. Andizive sekuru. Uona huyu msikana. Hanzi uri kuona here uyu musikana akamira apa Mifiti nziritande. anotori muroyi zviro kwazvo. Iyo kunama. Iwe musikana hanzi kunyepa here? Hakusi. Hanzi vaudze vanhu vese kana pane anodawo uroyi kana ari kuda ari kuzvipira kuroyiwa ngandiudze ndimuroye izvozvi. Kamusoroyi. Kana pane ari kunzwa kuda kuroyiwa kana uroyi ari kuhudawo. Ngawe andioni. Hapa vayangana. Vangachireva pandaona pachoka zina. Ati achireva na imwe. Pakuti mbwa Priska huyu nikayangana nawe mwana watitia. Mwana watete. Hanzi panga achitaura kuti vanoda uroyi mundione kana foni namba anogona kupaika andidya. Zvanzizo panga achitaura nezveuroyi hwake ndaona pabuda zita kuti Priska. Hanzi Priska mwana watete wako kaElisi. Chokwadi Hapa chocho. nikayangana imwe na mpindoro ni bwino. Hai ndakacherechedza pakurarama nepakugara muwirirane kwazvo kwazvo naPriska. Chokwadi chokwadi. Uona iwe Robert. Cherechedza muzeka muzukuru wemedia Robert. Ngani nawe ngani ekuti ayambira pano. Hanzi iyi nhau iyi haisi nhau yekuti iri kungotangira pano. Vakapinda kutaritari na kuona achiyangana kuti ndiana ngani chizofiti akusowa. Iyi mhuri yakambofamba uko nekuko kuvabatsiri vamwe vayaitarisira kuti vagone kuibatsira asi vanokwanisa kubatsirika kwese kwavaenda nokutsvaka rubatsirwa. Ndikayangana atirekarakara kuti takandinambopinda mumamidhi amene. Zvekuti kana ndikacherechedza kumashure ndiri kuona nhau iyi iri kuita seyakatombopinda zvekare mumamidhiya umu muzvivhitivhiti. Chokwadi chocho. Hai chokwadi chiri vadiki. Asi apa ndikayangana mvuto wawachoka kuna tuta kuimba. Pamboboti majani. Asi nazvino ndakatarisa nzvimbo yaunobva muzukuru ndiri kuona yakarema pakombonera. Paprazi. Apa ndikayangana ufiti navasheweka. Nava next door. Hai ndakacherechedza uroyi uripo pane mwana uyu hausi hwake ega. Anotori nevamwe varoyi vepanext door vanotomuka vachitomumutsa uyu vachitomutsana vachitoenda vese kunoroya. Yemeni yoyo. Iwe chafere ndikayangana pasipenya ndichambadapinda munhu ada kunyamutsana kuti mwana chafere ndikoni. Hai ndacherechedza pagirazi rangu ndiri kuona iwewe unototorwa usiku uchiendwa newe kunoroya muchitonoroya mese nemunhu anonzi Maria Tambo. Nyano muri Hanzi chako munhu anonzi Maria Tambo. Next door wangu ananyana yezvezvi. apa chafere iwe ada kuberekesa mwana chafere umongolo chafere ndikoni. Zvanzi izvo ndiri kuona iyeyo ndianotogara achitokutora iwe achikuberekesa mufi mwana wehanzvadzi yako muchitoenda mese kunoroya nekudya nyama usiku. Akandiudza 2016 kuti ndirida kuona kuti iwewe neni achazova muroyi muhombe ndiani ende achanongedzwa pakati pavanhu vese ndiani ende ndini ndinonongedzwa. Apa kana ndikayangana uri fiti one. Nazvino kana ndikacherechedza ndiri kutoona iwe uri muroyi chaiyo unoti kudii? Udza vanhu vese kuti iwe uri muroyi here kana kuti hausi muroyi. Ini ndiri muroyi ndinozvitambira. Kana kuya kwandakaita pano ndakati ndoda kuona sekuru ndoda kuti vandibatsire kuti ini ndiri muroyi ndoda kuti vandisunungurewo. Zvakanaka, hanzi nasekuru ndiri kuda iwe utaure zvaunoita pauroyi usiku nevamwe vako vaunoenda navo nemaberekesero amunoita mwana. Inini sekuru ndinobuda mumba. Ndabuda mumba kushedza wangu handikunzwe. Ndabuda mumba ndozongwe kana pamwe ndiri mundege tiri kuenda pamwe tiri mukombi
tiri kuenda kwandiri kuenda handinei kukuziva asi hanzvadzi yangu iyi mukadzi wake paanga ane nhumbu ndakatoona takwira kombi yekukwaanogara kukambani yaanogara tichienda ikoko ndakazoona ndadzoka ndanechi ndakuwacha tuhembe tumwana mucheche ndakamuka kuseni ndikabata foni bvunza muroora wamukasei muroora akati tete nhasi handina kurara nei mudumbu mangu mwana handakumudza kutamba usiku hwese ndikati muroora enda kumasowe ndikafonera hanzvadzi yangu kuti uya kuno hanzvadzi ini ndiri kunzi ndiuraye mwana wako asi inini handisi kuda zvipi handisi kuda izvozvo ndinoya ndichitorwa napriska mwana watete nemunext door aifambidzana natete pamabasa yawo wakauya nekunozorodza amai wangu ndowanondiita combination neni saka ini ndiri kukumbira hanzvadzi ngatifambei hanzvadzi akati ehoi kuti mukadzi akazosununguka pakaita nyaya ndichimhanyawo nekwangu kuti inini ndisaone kupinda ipapo hanzvadzi achimhanyawo nekwake mukadzi kusvika asununguka asaikuudza kuti ngatiuraye mwana hanzvadzi yako ndiani ndimari yatambo
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.